Let's go, let's go, let's go. I want my airport. Thank you very much.
A people's identity is important. A nation that does not honor its heroes will never be strong. It is the past that informs the present in order to go into the future with strength. His Excellency President Emerson Mnangagwa said, following his mantra that says, leaving no one and no place behind, we should go around the country and recognize, honor and celebrate the lives of the selected national heroes for this year that contributed to the liberation of Zimbabwe. It takes an appreciation, at least for those that were born or lived through the period when the settler regime was in power in Zimbabwe, to get to know and understand that it was not good for Africans. Our independence is safeguarding, protection, and continuity is the number one national interest for this country. No one wants to go back to the period of colonialism. So we are going around the country reminding the nation that this country came out of supreme sacrifice through these musical galas. But also of importance is the fact that the arts industry is one of the major drivers of an economy. Some countries have billion-dollar industries of the arts, and it is important for Zimbabwe to also do the same. So through this, we are promoting the artists themselves. We are promoting the service support industry that supports the arts industry. We are also instilling a sense of professionalism in the arts, in the performers, in the artists. And we are entertaining the nation. So those are about the four broad objectives that inform our operations. Vakava chiremba, atingati doctor pachirungu, vakatraina paVits South Africa, kuita medical doctor, kuve doctor wechitema wekutanga munyika ino. Vakashungurudzwa nevarungu nekuti varungu vaisatarisira kuti munhu mutema angave nenjere dzekukwanisa kuita chiremba. Saka kwese kwavaienda vaitanga vambosoropodzwa, vamboshungurudzwa. Asi magonero avaita basa akaita kuti chero varungu vacho vafarire kurapwa navo. Vashanda muhurumende vakazosiya ndokuvhura masejari avo maviri. Masejari iwayo akanangana, kuvhurwa kwavo kwakauya kuchangodarika kubhanwa kwanga kwaitwa National Democratic Party. Vakatanga kushanda navangomo, our national hero, Father Zimbabwe, Dr Joshua Nongolomo. Ivo vari mutevedzeri weZAPU, vachigadzira mastructures eZAPU munyika yese, vachigadzirisa nyaya yekuti rusununguko rwirwirwe rwakushandiswa chisimba nekuti varungu vanga varamba kuteerera. Chinorwadza ndechekuti upenyu hwavo hwakazotorwa vaine makore 35 years chete. Mutsaona inofungirwa kunzi marudishes anofanira kunge vaine zvavakaita pakushayika kwakaita gamba redu. Saka tinovacherechedza tichivaremekedza tichiti vakaita basa vakatishandira. Tinotenda Zimbabwe iyo iri kunakidza. Tinotarisira kuti muna 2030 tinenge taane magariro anenge ari emhando yepamusoro inonzi upper middle income society muchirungu. Mazvika.